ndodambudziko renyu kutodza kurova panhongonya kutaza kutinhura pansoma kakudze gore richitanga kuti kana muchitaura nezvangu musatenderere vaudze kuti muri kuona Monya repa kanyemba bota posti alongside Monya repa gokwe teda munhu akatsuka koteshi po rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu china chinotapira tapi quarter to weekend Thursday 9 October 2025 makabatireko Africa Zimbabwe the whole world icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsutsura dziri kuitika matema na wose nyika ino Zimbabwe ndakabata ndakapakata nyadza ndinadzo ndine nyaya yepachinoyi muri Zimbabwe mwana komana kana ani mwana wake ani mwana ane mukore 11 chete mwana uyu komana uyu akavakira muyati yevabereki vake ndikuvharura mukadzi wake haana kuzobuda kuenda kure anotogara pedyo zvokuti ruvanzi rwavo ndire kutsvairirana rwemwana pamwechete nevabereki vake iye nemukadzi wake babavo vanogara nemhuri dzavo vana vavo vadiki ipapo iye achigarawo nevana vake vatatu kusanganisira wane mukomana anove ndiyo dangwe rake rine makore 11 chete dambudziko rakazoitika ndiri kuti mwana ane gore 11 chete akati ari kuchikoro ndokungotenga kungochema ari muklasi kusvikira abvunzwa kuti uri kuonei zvikanzi ndiri kuona ambuya vangu vakabereka kwanzi ndiri kuona rudzi rwemhuka yandinoona pabhuku yakafanana neshumba yakashama ikanditarisa nguva yandinochema ndiyo ndinge ndatoona kuti yatochema zvoda kuti sei yatovhura muromo zvokuda kundidya akaenda mutirwa nevabereki ndokubva azotsvagwa akashayikwa zvokuita mwedzi wese asingawanikwe achibva mukati menzvimbo yekuchegutu asi akazowanikwa kunzvimbo yekumwamutoko kunonzi kumakaha mushure mekusangana nemumwe mukomana anobva kuchegutu ari kuita basa rekuchera makomba ikoko ndiye akasangana nemwana uyu achimutora mwana uyu paakamutora akuenda naye komba haana kukwanisa kupinda pamba anoti kana kupinda muyadhi anoti ndiri kuona mhuka iyi yakanditarisa ichida kundidya asi dzimwe dzenguva musoro wayo unobva musoro wandinoona ipapo unenge waambuya vangu ambuya vaari kutaura ndo amai vababa vake zvakazoitika ipapo muri yeZimbabwe ndo zvandinazvo ndine nyaya yekumasvingo muri yeZimbabwe yevabereki vari kuchema vachiti izvo tina ishe kana kuti kwamambo wedu mupurisa wamambo uyu anofanira kunge ari muconstabulary watch committee but ari mupurisa wamambo kana akufamba achitevera nyaya anoshandisa zvakare upurisa vakuti akasangana nemunhu sokuti munyika yeZimbabwe vanona nezvipfuwo vakati madhongi haasungwe pajoki ane masungirwo aanoitwa anonzi mahanisi nokuti harifanira kushandisa kudhonza nepamusana apa rofanira kudzonza nechipfuwa charo akasangana nevanhu muroti avabatwe zvokuendesa kukamba yemapurisa anorova vanhu achivaitisa toitoi uyezve motokari iri kutofamba munzvimbo ichitakura zvinhu zvevanhu chinzi musi wakati mune mhosva yakati motokari ichilodha zvinhu motokari kusanganisira mumwe akane mombe dzakapoya mudanga usiku panguva isati iri yekusairira mombe dzakapoya mumba mudanga make kuma1 dzeusiku dzichibva dzanodya zvakare mumunda make dzadya mumunda make kudaro akazotumirwa samoni rekuti aende kudare kwamambo achiti kwenye ndinotumirwa samoni mombe dzapoya mudanga mangu zikadya mumunda mangu mosani yangu ndeye achibva azotorerwa chigayo pamba chokuti mombe dzakapoya mudanga mako dzikadya futi mumunda mako akatorerwa chigayo izvezvi achina mazuva chakatorwa chakaenda kwamambo ndedzimwe ndine nyaya muri yeZimbabwe yatiri kutaura kuti honorable minister torerai moyo minister of primary and secondary education kana vachinge vakwanisa kuuya panapa garirai padhuze mutaure nhunha dzenyu dzekuti muzvikoro vabereki vari kwasa kuita payment plan vachinotaura neutungamiri hwepamusoro vamwe vaenda kunotaura naheadmaster wobhadhara mari imwe musi wanodzokera achida kunopedzesa anosangana nemadept collectors achinzi pana pamuchabhadhari makunofanira kubhadhara uko muchichorirwa zvimwe zvinhu zvepunishment koita vamwe vari kubhadhara but vasati vapedza kubhadhara pavari kudzokera kuchikoro vari kutosvika vonzi ivo punishment pane penalty pane imwe percent yavanofanira kubhadhara kana yanga iri $20 yakuzodzokera iri $90 asi mari yachona isina risiti
Kune nyaya dzekuti izvo vanhu vasina kubhadhara mari muzvikoro vari kudzingwa pachikoro, vadzingwa pachikoro, ndikuoni kuti pachikoro nhamba yakawanda iri kudzingwa, posara vana vashoma. Kana kuti 90% yodzingwa, kosara 10%. 10% ikasara pachikoro, maticha ari kuti atidzidzise vana vashoma, asi vabereki shoka bhadhara. Vana ivavo vanozonzi izvo endai kuhuni, endai motiwachira, endai munodhiga kugadheni, havasi kudzidza kumirira zvakare vai vasina kubhadhara. Gara wamhanya paNational FM WhatsApp channel uzvionere wega kubudikidza nenyaya dziri kupisa muchirongwa Bozhongora segment. Kune vese vasati vajoina, ingotumira kawedhiro kuti lingi pa WhatsApp namba dzinoti 0713 938538 0713 Baba Isabel vanenge vachida kukubatai kuti vakupei kanyaya dzozotsudzurwa pachimuti paNational FM radio munobatika sei. Ichokwadi muriezi mandakandasiya mukoma KB nyaya inorwadza inosuwisa yakaitika pabudiriro 3 nezuro yemukadzi anga nemurume wake, murume achibvateka kugara neumwe mukadzi akatosiya mukadzi nevana vaviri. Ndichisvika paground mukoma KB panorwadza panosiririsa, mukazoenda pa WhatsApp channel muchaona mukadzi azosangana nemurume uyu achifamba nemukadzi wake ndokutaka kumushungurudza kusvika murume atozwe pakepini panogara mukadzi uyu akamuudza kuti iwewe uchazviona. Nozuro akaudzwa kusera zuro nezuro kebhini yemukadzi uyo achiti mapisi wake ntonge ichibva yatsva amuna chakabuda zvese zvakati. Mapurisa vakasvika ipapo kutaura kuti kwatiri kuita vatotosvaka kuti woita zvona. Mukaenda pa WhatsApp channel pedu muchaona zvinhu zvakatsva ipapo zviripo. Vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba yangu isina chipomirwa. Nhamba iyi ainyadzise, iyi nhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzangu muri yeZimbabwe. Mukandibata ipapo zvaita. Ninkumbuka kuti makonzekera chifukwa chakuti Baba Isabel Bozhongora is ready kunyudza gejo ku Mount Aaron. Papa Isabel tindamurani TV. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura dziri kuitika matima na wose nyika ino. Rega ndibwena ngopinda muri yeZimbabwe ndichitizo paka chegutu. Chakuchegutu chiri kuti tani. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura pana pa muri yeZimbabwe. Chegutu ndiye kuti mwana wandiri kutaura kuti ane makore 11 chete. Hanga ari mukati mekuenda mukati menzvimbo kuchikoro. Ari mukati mekuenda kuchikoro akangotanga kungomhanya ari imwemo akabatwa kekutanga kepiri akabatwa kechitatu ndoko akazotiza akaita mwedzi wese asingawanike. Akazowanikwa mwana uyu ari mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti kwamutoko kunonzi kumakaa kune vanoziva vanotozvikorokoza vakomana vari ikoko. Kune murume akabva mukati menzvimbo yekucheguti kunonzi kunyambambwe akakwanisa kuenda mukati menzvimbo yekwamutoko kunonzi kumakaa ndokwanga achikorokoza ari mukati menzvimbo iyi. Nerimwe ramazuva ari mukati mekufamba panga pakaungana vanhu akabva aona akabuda muzvimbo imakaa ndokubva anoenda kunonzi kuBlue Pen. Asvika kuBlue Pen ikoko kumapasti 6 dzemanheru zuva rakuda kunovira ndokwanga ambofamba achimboruka chikonzero zuva iri anga asipo mabasa. Ndo pakasangana nemwana uyu ari mukati menzvimbo iyi achibva ati mwana aenda kuziva. Iye mwana akati ndakuzivai. Mwana achibva svika pakutaura mashoko ekuti izvozvi handisi kuziva ndakauya sei kunoko, mungakwanisa kugara neni kana kuzivisa vabereki vangu nekuti handina foni but foni namba ndodziziva. Kusvikira murume uyu afona ari mukati mekutaura nevabereki vari mukati menzvimbo yekuchaguti. Zvikanzi mwana muri kuziva here kwaari, zvikanzi tatori nenguva iwe uri kupi, zvikanzi ndamuona izvo zvitari kuno kwatiri kuti mwana ndinaye mukati menzvimbo yekwamutoko ndokwandiri. Akatora piki achibva arabaratidza zvikanzi ichokwadi mwana, zvikanzi aiwa chiregai kuuya kuno nekuti ndine urongo kuti musi wakati ndiri kuuya ikoko kwanga ndo musi wechina. Achiti mugovera ndiri kupinda mukati menzvimbo yekuchagutu. Murume uyu akabva asimuka musi wechishanu weSaturday wemugovera wacho achibva aenda kuchegutu. Asvika kuchegutu achibva aenda nemwana yekuma kwake ndokunorara naye. Achibva audza kuti ndasvika but mangwana ndichauya kuseni nemwana. Vanhu vakaungana pamba vachida kunzwa kuti chokwadi chaitika chekutizo veukama vanga uri pedyo ndokubva vaungana nemanekisidzo vanga uri pedyo vachibva vaungana nokuti nyaya yanga yaendiswa mukati mechikoro, nyaya yanga yaendiswa mukati memapurisa vari mukati mekuzivisa kuti kune mwana ari kutsvagwa akatotumirwa piki rake mukati mekutenderedzwa. Achibva vanhu vachivaungana kuti toda kuona kuti chokwadi here kuti mwana uyu awanika nekuti paakambotiza baba zvanga zvakuita sekunonzi mwana uyu ane mhepo dzinomugara. Ndizvozvo zvadaro muri yeZimbabwe uye mashoko anga akumbako anga ari mashoko ekuti iwo vanhu vanga vakupesana chikonzero amai nemwana wavo vanga vasingawirirana. Uyezve vamwe vanga vatora mashoko ekuti muroora ndinozviziva kuti iwewe unoda kudya mari dzako chikonzero ndikati mwana wangu anditengerewo zvinhu hauzvifariri asi mwana uyu nditakamudzidzisa. Iko zvino zviri kurwanga mashoko ekuudza mwana kuti taura zvakati kuti uri kuona musoro wambuya kana kuti mbuya ndinoita senge mhuka inenge chiuya kwandiri nenyimhaka yekuti iwewe haudi kuti ndiwirirane iwewe newe tikaparadzana apa handichaona makumbiriro kana mapiri wanichaitirwa mari nemwana wangu kana kutengerwa chinhu. Saka muroora ndiwo uri kukonzeresa mwana pana chaari kurwara. Vamweni nemuroora vari kunetsana. Amweni nemuroora kunetsana. So vanhu vakaungana vachiti mashoko awanda plus mwana anga asingawanike. Kana kuri kuti mwana uyu aiudziriwa zvokuita wai akatiza kaenda musango. Yes. Zvadaro muri yeZimbabwe inzwai. Mwana murume uyoyo mangwana makuseni
akuenda ni mwana ndokuenda ni mwana achinosvika ni mwana akuenda kunopinda muyadhi paketi mwana akangoti mai we ndikutonga rivhesi ndokutanga kumhanya. Zimbabwe regai ndikuzivisei kuti pakaita bata wabata pakakwinya varume vanogona kumhanya, vamwe vakamira murodhi vamwe vachitevera mwana kusvikira vanomubata. But pavakanobatira mwana haisi nyaya yekuti vakamukavha gap rekuti mwana uyu vanga vakumubata, inyaya yekuti paakanodonhera ndo pavakanomubatira. Achidonhera ipapo mwana ndokuwanika mwana achibuda furo akutobuda ropa mumhuno dzake. Yes. Ndokutakurwa mwana achidzokera naye kumba. Vachidzokera naye mwana kumba kwegonoti mwana uyu vachisvika kumba ikoko zvikanzi honai zvakuita mwana, mungati mwana zvaari kuita izvi ndezvekuudzirwa here izvi? Pane munhu angaudzirwa here kuti buditse ropa mumhuno kureva kuti mwana ari kurwara uyu? Mwana vakamira naye, mwana akanyarara kudaro vachida kusvika kuti vanopinda muyadhi. Nguva yekuda kunopinda naye muyadhi akavhizira zvinoratidza kuti anga asingaoni ari kurwara but muyadhi haasikuda kupinda. Ndobva azosvika kutaura kuti aiwa veduwe mukandipinza muyadhi ndinofa nokuti ndiri kuona mune shumba yakatoshama irida kutondidya, asi shumba iri kuchinyarisa musoro. Dzimwe dzenguva ndiri kuona vari mbuya vangu. Vanhu ndikatira sei? Ndobva ndotora mwana akaendesa kubaba munini vake achibva agara ikoko ndokuita mazuva matatu. Baba vake vanoshandira kune imwe nzvimbo kugweru vanga vasimo mukati menzvimbo iyoyo. Vachibva vazouya baba ndokutsvaga mubatsiri. Mubatsiri akanzi ngaabatsire ariko ikoko. Mubatsiri pakauya vanhu vakaunganidzwa, amwene vakada kurama vachiti panogadzirwa pandichautaurwa nyaya yemwana uyu handikwanise kuenda ipapo, chikonzero ndikaenda ipapo ndiri kunzi ndiri muroya. Uyezve mwana uyu akazomboita rimwe zuva raakatiza akanopinda mumvura nokuti paakatiza vanhu vakavasiya zvichikwada chibva vasiya. Zuva iroro haana kudonha akanopinda mumvura, chikonzero pane imwe nzvimbo ine mvura iri padhuze ndokunopinda mumvura. Vanhu vakada kuchiva kupinda mumvura, chikonzero vaiti nzvimbo iyi vaisaziva kuti yakadzika sei, kukazoita vamwe vakada chivindi ndokupinda mukati memvura iyi. Vapinda mumvura iyi mwana aiti akanyura pasi achibuda panze, akanyura pasi achibuda panze, asi achitaura mashoko ekuti zviri nani ndigare mumvura pane kuuya ikoko chikonzero boda kundiuraya, achishivedza zita rambuya amai vababa vake rechokwadi, zita chairo chairo kwete kuti mbuya, achishivedza kuti Emiuda, achishivedza kuti Isabel, achishivedza kuti Jokonia, zita zvariri rambuya rakazara. Vakazopinda kunomutora, pavakabuditsa mwana uyu mumvura ndo pavakazoona kuti mwana uyu akanga atokuvara nzeve yake yatorevevera nokuti mwana akatozoendeswa kuchipatara akanorapwa nzeve, chikonzero nzeve yake yangaita zvokurembera kuita senge yarumwa nechigero, but zvakabvira kutangira mumvura umu. Anga rumwa nei? Hapana akasati arumwa nei. Ndokubuda vaenda kunotsvaga mubatsiri. Mubatsiri paakauya akati aiwazve ropa ndo ratinotsvaga, ndisati ndaenda kurondora baba vababa vemwana uyu, amai vemwana uyu pamwe chete mukadzi vabereki vake vakafa varipo, zvikanzi mukadzi mirapa kana pakuita muzukuru kana sekuru. But zvandakuda kuita panapa ndezvekuti vakomana nyaya iri panapa ndeyekuti munhu ari kukonzeresa zvinhu izvo mukati menzvimbo yatiri kugara inoyi ari kuchemedza vakawanda vari kuchema naye, vakawanda makaungana apa muri kuziva zviri kuitika but hamuda kutaura, asi pakati pevanhu muri kati imomo muri kutoziva zviri kuitika patori nedzimwe hama dzacho. Daniel Roshi uri beautiful. Vanhu vatava kuruwa maoko vachiti aiwa mubatsiri toda kuti mubuditse zvinhu zviripo, ndo zvatoda kuona pano. Zvikati tikanongedzerana kumira nekugara kwandaita pano, pane vauya vachindikwazisa, kune vanga vachitiitire basa vachitaura neni, vanhu havachazivi kuti pavambomira neni ndine zvandaudzwa here. Ndikataura zvinobva pamuromo wangu zvabvondoka, tinenge tapuchisa pasikoro. Takuda mwana nditorerei mashizha marasha empani, ndobvaisa marasha mpani. Zvikati torai blanketi hombe kana mablanketi maviri ndobvaiswa apa, zvanzi isai marasha apa. Ndiri kukumbira baba vemwana mupinde mublanketi remwana mukati umu. Time zvikanzi no, ukapinda mwana baba nemwana munoita senge pane zvataurika vari mublanketi. Okay. Ndiani anoda weukama kana asiri weukama? Kuchibva kwaita mumwe murume ane mwana akamborwara chirwere ichi nokuti akakatoteya kuti kuporesa kwemwana uyu ndichateya munhu uyu kuti wangu wemwana zvakare, dzimwe dzenguva zvikada kudzoka ndo pandichabatsirwa. Zimbabwe ndobva murume uyu apinda imomo. Murume uyu akakatsira kukashizwa neutsionga urimo achibva abuda. Mwana asara imomo ndokutaka kuchema achiti mandiuraya, moda kundiuraya here? Amai vangu mungandiregera kuti ndife, imi muri pano. Mwana ndokurasa blanketi uyo ndokupinda muvanhu uyo pana mbuya amai vababa vake pamakumbo ndokunovambundira aripo. Mama mondirega ndichifa here, mama mondirega ndichifa here. Kuna mbuya vaya, mbuya vachimubvisira vachiti enda uko naamai vako hamungarunge zvinhu zvokundisvibisa mukati menzvimbo, enda uko. Mwana achibva ati amai muri kundiramba here?
amai muri kundiramba here achirohwa nemvura, amai muri kundiramba here akarohwa nemvura aita senge munhu arohwa newaya kana kuti ndemboma achijambira zvakere kuna amai ava akaenda kumusana akaenda pamakumbo ake. Mbuya vaimubvisira kumubvisa paari kuti ibva pandiri, zvauri kuita ndezvekutumwa, ndiri mbuya vako papi. But apa akasikati mbuya manje aiti mama muri kundiramba, zvikanzi kana mandiramba ndakutakura twangu ndakuenda. Mwana ndokuti budei, uyo achifamba zvikanzi musambate ingomuteverai padhuze, ndokumutevera ndokunopinda, yanga iri one room, iri imba yehuswa, ndokunopinda mubedroom mambuya ndokubuda akabata jira. Zimbabwe, mwana uyu paakabata jira, mbuya vandiri kutaura mhuri yeZimbabwe vane makore anokuita 69 years ekuberekwa. Mwana paakabata jira achibuda mumba achiti, waramba kuti inini handisi mwana wenyu, ndatakura twangu saka ndakuenda. Zimbabwe, mbuya vakasimuka. Mwana akati aiwazve hatizivane mandiramba gogo kuzama nguva yakaenda kunobata mwana ndokungoti ofisi ndokuti teki gogo lemwana. Vanhu vari kumashure. Zimbabwe, mwana aimbokundikana kubatwa nevarume, akabatwa nembuya vachifamba bada abatwa vese pasi kurwisana jira, vese pasi. Jira rerudziko, jira dzvuku rakasviba vachirwisana. Mbuya vachingopedza kutora jira ipapo, mwana akasara ngoti tasa ipapo, mbuya ndokudzokera ndokupinda mumba mavo. Mbuya budai panze dare ripedzeswe, mbuya vakati handibude ipapo, handibude ipapo. Kutaura kuno kwatira mhuri yeZimbabwe, mwana akatorwa nemubatsiri. Zvandiri kutaura vari kunzi nezuro ranga riri zuva rechi5 mbuya vasati vabuda mumba, vari mumba, vari kutaurwa navo. Mamukasema ita sema nongodavira vari pai, vari mumba imomo, havana kubuda mumba imomo, vari kudya igogo pamba vanogara nevamwe vana varipo ipapo. Vari kubikirwa nekupiwa vangogere mumba, but havana kubuda. Zvikanzi namubatsiri chiite kuti ndiende kunorapa mwana. Ndapedza kurapa mwana, don't worry, anditi mwana aiti akada kupinda muyadi ndo panoona zvinhu izvi. Mwana achibva azonzi, kana ukagara uri zii, hauna here pamusoro waona mbuya vako, hapana here umwe waiona kunze kwambuya. Zvikanzi nditosenga ndiri kufungidzira ezvo patorera mumwe watatu vaionekwa vari vakadzi zvakare vari mukati menzvimbo ishi. Zvikanzi musatauri, inini zvandakuita ndezvekuti mwana aiti akada kupinda aiona zvaionekwa, ini ndoda kuti vanenge vabudawo kubuda vaone zvinoonekwa. Asi chandinoda kutanga kuzvino ndichekuita sei, ndichekubatsira mwana uyu. Saka mwana uyu ndakuita sei, ndakuenda naye. So mwana uyu akaendwa naye. Pane zvati zvaita here kumuzukuru kumwana mukubatsirwa kwake? Mukubatsirwa kwacho iko zvinozvikwanzi mwana zvekumhanya, asi kutorwa, asina zvekuteerwa zveshe, asati amhanya. But tamirira kunzwa kuti ari kuti pandopedza kuporesa mwana ndo panichadzokawo ndakuzotsvaka kuti amufanire kunongedza munhu. Mukanongedza munhu imhosva. Itai kuti munhu azouya ega ari mukati mekutaura. Saka mwana ndiye atorwa. Saka tamirira kuona kuti panodzoka mubatsiri akuita zvaari kuita, pana achazobuda here pachena ega kuti ndini ndakaita zvinhu izvi. But zvakaonekwa ndezvekurwisana nambuya vachiitana mwana naamai, asi ari muzukuru. Asi jira parakazotorwa muchemberi akasimuka 3020. Muzukuru uyu akadisapia kwenguva yakareba sei achitsvakwa? Mwedzi wese achionekwa, asingaonekwe. Kubva kuChegutu kuenda kwaMutoko kunonzi kuMakara, akazoonekwa ari kunonzi kuBlue Pen. Akafamba sei? Ipapo ndo pasikazikira kuti akafamba sei. Zvinhu zvakatanga ari kuchikoro. Akatanga ari kuchikoro. Achiti akaona pikicha yeshumba. Maticha akazoshedzera kuti zviri kuita mwana kunokuwa atisi kunzwisa, akazotorwa pachikoro nevabereki, akazopedzera atotiza. Adzoka akatozomboona mutemu, akakwara nzeve ikaita ronda zvasingazivi kuti yakachekwa nei, but zvakaitikira mumvura. Kusvika pakutaura kuti mukaya ndiri kuona yei, asi ndinombozoona uri musoro wambuya vangu. Mufamily mwemuzukuru uyu vangani? Mufamily wemuzukuru vakazvarwa varipo 3, asi iye ndiye first born. Ehe.
ya pakaipa Zimbabwe machibva kachiri kuchokera kuChegutu munititaniko nacho pari zvino titenderei timbopinda muchitoro nevasawira vedu veDMR ekezani tipase kutenda kumafuta ya nkhumba kuna mwanzato Caroline Tulani Sitole watiwerengera kampheso muntondi watonga pabodzi kana nambi ya zidango zacho muchazimva kana ora za 1:30 masikati ya nsiku ya lero. Yes magoda tani kuna mwense mchangweti pata tamanganika pa National FM WhatsApp channel mukafunde na kuona Drawanda pa mwepo 20 minutes to 11 regaindi pe mukana kuna baba Isabe voti turu chimwe dzetongozo toraka nare dzenyuka 1 ndirikona mu studio tatsikwa na baba Kwaramba kubva ku H Solutions vasaura vedu ve K2 zvekare mandimba embewo dzose varipo kuitira kuti vakuziviseka kuti ma products avainawo akamira sei. Papa Isabe tsudzura ichimwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsodzera dziri kuitika matimba nawo senyika ino yandakabata panguva ino muri Zimbabwe ndeyekuti pane chitiko chakaitika muri Zimbabwe mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo budiriro 3 mukati menzvimbo yekubudiriro 3 nezuro makaitika chisiwoneke zvinhu zvinorwadza muri Zimbabwe. Amai vanogara ipapo vaine vana vavo vaviri vana vadiki kana singakanganise vana vane makore ari pasi pemakumi masere. Vana ava amai ava vanoshira zvekutsvagira mapisi weke vachiita vachigara mukebheni. Amai ava vanga vachigara nemurume wavo vakaita vana ava vaita vana nemurume wavo. Murume wavo akabuda achibva atanga kufamba akudana nemumwe mukadzi kunova ndoko akugara achibva siya mukadzi uyu kubudiriro ikoko. Mukadzi haana kumira kugara nevana vake achiita mapisi weke achichengeta vana vake. Ende nozuro ndakatoona mwana ari smart akapfeka uniform ekuratidza kuti mwana paakazobva kuchikoro achiti ndakuenda kumba akanosvika pamba achiona pamba hapaisina imba yatsva kebheni. Zvadaro amai vakanikwa vanga vachiita pisi weki yavo but panga pari padhuze nepavanogara. Chakavanetsa ndechekuti pavakaona hutsi vachitarisa mudenga vakaona kuti imba muti wandiri kuona uyu muti wepamba pangu uyu. Vachinomhanya vakamira about 15 to 20 meters vakamira kunze vakatoona kuti mabudiro ari kuita moto kunyange vakasvika hapana chava chaita. Zvese zvanga zviri mukati kubva kumapoto pavanorara chese changa chirimo hembe dzitsakatsva. Ndichitaura navo muri Zimbabwe vanongoti zvavange vakapfeka ndo zvakasara chete nehembe dzakapfeka vana ndo dzakasara chete. Ndiri mukati mekutaura navo vakabva vaudza mapurisa vachibva vasvika panzvimbo vakaona vakanyora nyaya dzavo asi vagari vemunzvimbo vari mukati mekutaura kusanganisa namai ava hamuna here wamunofungidzira sezvo muri mukati mekugara menzvimbo kuti pamwe munhu andikawirisa naye nezuro anofungidzira kuti ndiye angaita zviri kana mapurisa anofungidzira kuti hamuna here wamunosuspekta chikonzero chitiko chakadai so mapurisa vanotsvaka nzira dzekutsvaka kuti vangawana sei munhu akaita basa rakashata rakadai agobatwa. Amai vanoti ndire murume wangu ane 4 months abude pano but ndinosangana naye mukati mekufamba wai ndikamuona ndichirega kutaura naye ndichida kutaura naye munhu ane vana vandinawo vanoda kudya vanoda kuchikoro handikwanise kuvaritira ndega chikonzero hakuenda kubasa kwandoenda. Vanoti ndakasangana nemurume uyu achifamba nemukadzi waanaiko zvinozvo ndafamba naye vakatanga iwo kuita sekunonzi vanhu vari kundishungurudza mukati mekutaura mukuda kundirwisa uyezve murume wangu akatombosvika kumba kwangu akada kutora sola yangu akapesera tora mashoko ekuti uchazviona but pakataura nezviro izvi kwanga kuri nezuro nhasi uno imba yangu ichibva yatsva masikati machena zuva rakachika nyika. Ndaita kumapurisa ndo zviripo pandakasvika panzvimbo iyi handina kukwanisa kutaura nemurume chikonzero murume wacho anga chitoripo akagara pane imwe nzvimbo ari mukati mekutaurwa nevamwe aripo ipapo vanhu vakazopesera kuti akushima musodzi vanhu vakambosema kuti nditaura nemurume wacho ndikati aiwa pane nyaya dziri pakati. Nyaya dzandabinga inini ndedzekuti imba yatsva atsvirwa nemba anga achigara ndaamai ava ndikada kutaura nemurume mukadzi anenge achiti murume akaita zvakati vakatanga kuchinjana mashoko pachaita kurwisana toita senge tava kuti vanhu vazvidedi vazorwisana tauya kuzotora nyaya yekutsva kwemba. Murume uyu akasiya kamudzimai nemhuri nevana achienda kunogara neumwe mukadzi anga aripo nezuro pakatsva imba. Pakatsva imba anga asipo but patakazosvikawo anga aripo vanhu vakaungana achiite ipapo anga akangogara ine vamwe vanhu vari mukati mekutaura pandakazobva inini vanhu vaiti kuti akutosvima nekuchema musodzi hatisi chakuchema kuti asema. Saka nguva iyoyo madzimai vakanga vaiti hasha ndakatozobva madzimai achiedzera kuti regai timbobata murume wanu ndikati aiwa isusu hatikurudzire chi mhirishonga ndobva tabuda ipapo asi ndazobvunza zvangu uyo chiti nowa vanhu hapana kuzoita mhirishonga naye nokuti kuti vamubate kana kuti vamurwise vaitoona kuti hapana chenomurwisa because murume waingowawata akungochema ega. So amai vaichema vachiti mhuri yeZimbabwe kana dai panogona kundibatsira ndiwanewo pekutangira handiende kubasa ndinoenda kumapisi weki so icho zvandanga ndichiwana hembe dzakapfekwa nevana nehembe dzandakapfeka ndo pekutangira apa
kwatwanya kuti kana amai vangu uri padhuze ndotoenda kuna amai vangu ndotangira ipapo. Saka zvinhu zvakarwadza vakawanda, asi ndinovimba mapurisa ari kuita basa chikonzero. Mapurisa vakasvika vari kuita basa kuti vaone kuti akamboita zvinhu izvi ndiani. Tisati tapa munhu mhosva, mumba umu manga musina here chinhu chaigona kubaka, chaigona kubatira moto chobva chapisa imba iyi? Vanoti hamuna chinhu chakarimo chinobaka moto, ende havana kumbogara vamboita zvemoto zuva racho. Okay, vakangobudawo vachiona kumapisi weke. Apa hamuna magetsi? Hamuna. Murume uyu akawanikwa here pedyo nekebhini iyi muzuva ranezuva? Aiwa, anga asina kuwanikwa. Hapana runtu akamuona nzvimbo iyi. Amai pawakaudzwa mashoko ekuti uchazoona nemurume uyo, vakaenda here kunoudza mapurisa? Ipapo vari kuti handina zvandaifungira kuti kunde zvichaitika, ndakangonyarara. Zimbabwe machinzwa chekubudiriro 3. Titendereka pari zvino timbotengesa, timbopinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions. Garai padhuze, tiri kutora kanhare dzenyu mutibatsire kubudikidza neicho chekuchegutu pamwe chete nechekubudiriro 3. Ndiri kuona kajaivhi kauri kurowakana papa Isabel vafunga mazuva avo ekugokwe pagokwe center. Apo ndogore rangu rokutanga kurima donje. Apo ukanzi mufana wangu kadhi rako harina chikwere chakawandisa ndiriga. Tikushandisa kadhi kushandisa kadhi rako. Ini ndakabva ndarima zvangu kahekta kawo ndobva ndabudisa chidhumudhumu. Kana ichi chidhumudhumu ndikutaura bhero risina kuzara. Mudhara achibvarwa 14 mabhero. Inochibva chidhumudhumu. Ndobva ndanzi cheka unotengesa semwana mukomana. Zvese gumi rakadya vadongo ikoko. Kwakakuchirenzi talk of gokwe baba. Kakona kati kadyirwa mari ndokaziva. Asi kuti kapinde mumo kutaura naye. Ende kozi ukapindeko zvinozoyafiliba kete. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndataura ndichara nyaya kuti ndikutaura nyaya yepachefu zvakare kutaura kuno kwatiri kuti paitika nyaya mukati menzvimbo yedhorobha reChevu. Chaitika ndechekuti izvo paita maprofita akapinda mukati menzvimbo inoshevedzerwa kuti Chevu. Vakasvika maprofita avo vakatsvaga nzvimbo yavo yavari kuita sowe every day kana kuti zuva rega rega vanga vachionekwa vari mukati menzvimbo iyi, vari mukati mekuti izvo vari mukati mekudamata vakawanda mukati menzvimbo iyi, vari kuenda mukati menzvimbo vari mukati mekubatsirwa. But maprofita pavakasvika apa havasi kuzivikana kuti vakabva kopi, nokuti mukati menzvimbo yakafanana nedhorobha vanhu vanenge vari kuita zvinhu zvavo musikazivikana kuti ndive kopi, nokuti hamuna sabhuku. Munzvimbo dzima sabhuku ndo dzinogona kubvunzwa vanhu kuti habva kopi ava vapinda sei muno. But vaita sowerawo kudaro vanhu vakataka kuenda vari mukati mekubatsirwa, vari mukati mekubatsirwa, vari mukati mekushandirwa. But varume ava vane pamba kere kuti imba yavakatsvaga yavari mukati mekuroja mukati menzvimbo iyi, vari mukati mekuroja kudaro varume ava dzanga dziri mbavha. Varume ava vanga vari mukati mekuba vachiti vakawana mukana vakaba vaienda kunoba vachinosiya zvinhu muimba iyoyo yavari kugara, imba iyoyo yavari kuroja. But masikati machena vanenge vakaunganidza vanhu vari pasowe vachishandira. Zvakazoonekwa sei kuti varume ava imbavha? Zvadaro mukoma KB pamusha pavari kugara apa kana kuti paimba yavari kugara ndivo voga vanga vari mukati mekugara ipapo. Muridzi wemba asikagari ipapo. Pakazobrekwa, pakazopaswa imwe shopu payakapaswa ndo pakaita tsvakurudzo vanhu kuti chii chiri kumboitika munomu. Ndo pakazoonekwa kuti aiwa varume ava vane zvavari kuita vanenge ivo vari kubandiri. Pavakangoziva badzi kuti izvo tinenge tazivikanwa ndo kubva varuwa marata, ndo kubva varuwa pasi. Muridzi wemba paakauya ari mukati mekuudzwa kuti varume vari panapa vakapfuta kuti vanhu vari kubayiwa. Muridzi wemba akati munorevesa here pakunovhura imba yake kudaiso kuona mumba mune zvinhu zvese zvakafanana nemadoor frame, zvakafanana nematv nezvimwe zvanga zviri pepapo. But pazuva ranhasi uno muridzi wemba ndo paashevedzera kuti inini zvinhu zvangu handidi vanhu vanoita zvakadaiso pamba pangu, ndobva paburitswa zvinhu. Saka kutaura kuno kwati kuti ndapedzesera mukoma KB zvinhu zvaburitswa zvaenda pamba, madoor frame akazara ipapo. Vanhu vachingotarisa kuti ichi chinenge chanhingi ichi, vamwe vachiuya ipapo vachichedzera kuti izvo ichi ndechangu ichi. Saka tamirira kunzwa kuti iko zvinozvo vanhu vazokwanisa here kuenda kumapurisa, nokuti hazvikwanisi kutoreka, hazvikwanisi kutorwa mapurisa asati aziviswa, nokuti zvinhu zvakabiwa uyezve vanhu vanogona kudzoka vachiti izvo zvanga zviri zvedu. But varume ava nesowerawo zvese hapachina munhu varova pasi ndativatiza vapinda muchibage. Nyaya ndiri kutaura Zimbabwe chivu. So vanhu vakauya vachibatsirwa nevarume ava vachinzi isusu tinobatsira tiri maprofita, pane vakadyirwa zvinhu, pane vakadyirwa mari here? Ichokwadi mukoma KB vakomana mazuva ano vanoshevedzera kuti mweya unoda kuchuswa. Right. Saka kutaura kuri kuti ndikuita tsvakurudzo manje kuti ndida kumboona kuti pane vanhu vakaenda mukati menzvimbo vari mukati mekunobatsirwa mukoma KB pane vakapora here? Yes. Pane vane zvinhu zvavo zvakaita here? Nokuti handizivi kuti ipapo panobuda achinoraramisa zvikanzi mweya unoda kujuswa. Mweya unoda kujuswa.
Right, ndinokumbira kuti vanhu vari uko ngavaende kunoripota kumapurisa kuitira kuti zvinhu zvese zviri mumba umo mapurisa vauya vazozvitora vazozviona vazozvinyora pasi kana pane munhu akashaya zvinhu zvake anozoenda kumapurisa achinozvitorera kumapurisa nokuti mangwana zvinogona kuzonetsa. 20 minutes past 12 papa Isabel nthawe zadiyana vanenge vachida kukubatai munobatika sei ichokwadi muri yaZimbabwe ngachida kundibata munodibata pa namba yangu isina chipombero isingenyadzise inamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 regani ngoti kuna Patient Mbando muimbo wa gospel achangobuda pamwechete nachizo the Bishop Makinyashanu vari kuchidzira kuti vane music yavo ida kuya pachimuti vari vaimbe gospel kwanzi mutakunanzva vachatenduka vanhu vachinzwa music iri kupisa iri kuya ndapota musabhipa sa Peter Zulu po rikiti vo mangwana tinenge tiri tense kuchoka na ora za 9 o'clock machibese kapata 12 o'clock masikati Kanyemba Bonzo Washington Maremera aka Boshongora pabodzi kana Natasha Ziko mutetekere bwino nasi kutanga mole mulauze ari kubwera tsopanopa. Halo Kanyemba Bonzo zvikusei mushe Aleki Gweja ane Gweja iri boa mino na kule wanga zviri seko mzukuru wa sekuru ndiri bo dotanga chokubudirira icho unozwa muromo kuti uchazviona wakashata muromo iwowo saka ndogona kuti murume anogona kuva nemhosva nemuromo wake wakataura mashoko iwo akangotaura chete uchazviona nakunaka kwozoita kuti paakataura kana pano mwanga ari kumateresisi anogona kukonzeresa futi saka zvinhu zviviri hamone kana mukanetsana pamba muro andotora mukana wewe kutoridza pito ari pasaidi achirefura anobva atopinda tora mukana mototonga kutukana kwakaita kweyoka iye bva apindawo nepapa saka mapurisa unofanira kuita sei apa saka tikukumbira kuti mapurisa ano unyanzvi hwekuferefeta ngawaferefete nyaya zvikasimba wachabudisa chokwadi chese kuti aiwa murume uyo akataura kana kuti hazi uyezve mabvunzo emi kuti mumba macho mune magasi here mune nyaya dzemagetsi ere dzingade kukonzeresa zvanzi hapana tozoda bata nyaya yamwenawo nomuroora iyo iri pachena ndeyokuti vamwene ndivari kukonzeresa havazi kuda muroora vavo pamba bhoza ungatadze kudya kuda zvinhu amaya ungatadze kudya nokuti muroora iripo unongomudza kuti ndikudawo zvakati amuroora ndotengewo zvakati amwene wodya kwete kuti hanzi ndiori kudya mairi mwana wangu iwe danga ari amwene wawaitawo sei ndoari kukonzeresa saka mubatsiri zvaanoita handi wakaramba buda mumba woramba vari mumba 5 days warumba ngaawasiva pese goro vari imomo tonokuti hazowatsvagera anotovateera futi ngaagare imomo uye ngaabatsire mwana aite zvakanaka uyu asi even mwana akabatsira ukaita zvakanaka iwo mashoko anenge achichinjanwa pakati pamwene nemuroora anokwanisa kugara mune zvakanaka here muroora chinoitika ndechokuti mwana womukomana kana agara ari kuda mudzimai wake anogara zvakanaka hapana chikaipa mubatsiri akagadzira zvese zvikaita zvakanaka anobva wagadzira zvokuti hapana kana anozovabata zvekare iye mwana komana anofanira kuita sei kana mudzimai wake naamai vachichinjana mashoko ayo chinoitika nechekuti kuti ubata amai here kuti icho ndopaunoenda kuna sekuru handiti hanzvadzi dzaamai ndoda kuti mugadzirisa mai wangu nomuroora vanogara vachinetsana wawirirane wotaurana wamune zvakanaka ozi akada kutaura ega anogona kukumuriwa hembe kuti oshamiwa namai anositi yangozi aiwa tinotenda 9385380 0713 9385380 hello paNational FM wagwatika ntedwe 0713 hello paNational FM Yes, Kanyemba. Zviri kufamba here? Zviri bo uri seHarare. kuHarare kwakanaka muri kutibata muri kupi? Ndiri Country Park. Country Park. Paka. Nditichaona here we? Ndichaona pakuendeya. Tibatsirei mukomatenzwe. Vakomana aka ndapera pawana gogo 69 years kudzingirira mutuke. Kumubata. Nda kurambira nezvinhu zvakashata gogo shuwa kuda kurambira zvinhu zvakashata. Ndipe kajira kangu. Kutarisira kaibora muHarare here. Vari vanhu vane tuzi muZimbabwe vakomana yai. Hey.
saka gogo chagara mbosgarini hatisi kuziva. mubatsiri ngambovharira imomo amere apa pakaipa kunga vagare mumba zvichokwadi vanotofunga zvakanaka muri inopera sho vakatarisa vachizivawo nekuda kwegodo chete chete kuti mwana wangu achandipa. Mukoma tichaona dai manga muri mwana wagogo ava nezviri kuitika kumuzukuru wavo izvi maita sei? Kanyaporo zvati muroyo hama anonetsa shamwari. Hapana zvaungambozviita mazvotonetsa zvakutoda kuti ubatsirwe chete chete apakuda kubatsirwa kwemwana chete chete ndekuti ihama akandigogo tikaita sei? Ndiamai vako. Hapana zvatingambozviite kuroyiwa nehama kunorwadza hakuna kwakutizira unoziva ndokwanofanira kumhanyira kuti unohwanda mani ndokwane uchibva moto ikoko. Hapakaipa vakomana patimbatsirwa batsire mwana chete mwana aite rai. Mwana anobva kuChegutu kunobata mutoko makaha kana kumbudza gogo. Yes. Haiwa kuti munhu uda kuti timu iri rine mwoyo wakaoma akanyemba ndokarechitaura towana munhu anosherekedza ane mwoyo wakaoma ende ane nharo. Endi gogo vaitoda kuti mwana aparare uyu? Vaitoda kuti afe kunyatso kudzidzisa chaizvo vabereki vake. Zvakaoma ingoti turu vaviri vatatu mukoma tichaona. Zvakaoma nechekutsiri kubudirirezve haunoziva kuti kana rudo rwapera vanhu vasaite godo muchinda wayakarwadziwa sirengi yakapizira munjiri yechiwaizi vapemba. Kana rudo rwapera ingosiya naye musavengane ndizvozvo upenyu mangwana munoda kuzotarisana futi pane vana akapa. Mune vana akapa mangwana munosangana makusanganiswa ndevana yavo pamwe wakutochata muchati yakanaka unoziva kusanganisa yapa maita madhiri akaipa kudai so.